kuti indohanzvadzi yangu wedu saka ndiri kuti ndasarawo nayo pano ndichakuitira zvese zvaunoda dhondwari ini mapedza kundiitira zvandoda urapa wakwana ivo saka chaipa chii baba uri kuziva kuti ini ndine 1 room panapa uri kunotora hwendefa iyi uri kuda ndiite sei panapa uri ndiite sei ndaitoona ndaiti kandi zvimwe zvinhu zvaunoita uite zvinhu wakakwana uziwa usada kundinyongosora uri kuyapana kuzonyongosora nayo murora muchiyapana mamuchiyapana muchini muinda ku aya zvino baba wachipo kufara muri kufara zvimuri kufara nyaya muri kufarira ine basa nemashaka emutaura ane basa pano pauya wanu pano pauya wanu pano wachikutsvakai ndakakutaura kuti kutera ikudorwa manga naifunga kuti muri kwa chidhobhota ku regai tinamati panyaya dzekunamata vanamatirewa vane mamhepo ava tinobatsirana nemi muripotangai kunamatirewa zvavo hazvina mhosvo no problem makanamatira 1 zvinogona kuti ibatsirawo kuti tinyatsoona kuti munhu ane mhepo ndeupi chihadzadzi chababa kusipero tiri kuchengetwa ini ndikuudza kuti munhu asisipa atoenda kunamibia apa vanenda vaendesa kwamama aiwa imba inengeri yedu tiri tukane ita fast uye shamari wakatononoka timu yakatobayiwa so nozva kutifungira zvenhasi zvipi futi iwe nhasi wafunga zvekupfeka dzekuharare kukondokuita seukuba akungoona zvemurora kuti murora nezvinhu zvake handione zvinhu zvako ndingoona maasi dzako ndaratondidhischargwa ndatodischargwa kudheni kwake hanzi iko ndarandidischargwa kumba uko ndatodischargwa izvozvi kana akomana kakomana ka izvozvi mudhara ndiye akurara nemukadzi wangu pabhedha